Notenda tauya pano nevakuru baba Jacopo neni baba Joshua na baba Kode. Tine basa remuteuro waAbrahama. Muteuro waAbrahama uyu une basa rekuponesa zvirema, mapofu nekukurudzira mabhizimusi nekukomborera munhu wakasiyana siyana, vanhu vakasiyana siyana vane zvichemo nematambudziko vanobatsirwa pamuteuro waAbrahama nekuti ndiwo une simba munyika ino. Tina amai vatakabatsira zvivangwani makore 52 vasinabvira vabata mwana maoko. Yezu ane mwana ane gore ne6 months. Tina amai vainetswa nenyoka. Nyoka iyo takangoiyeresa tibva taibata chibva yangu changadika chibva yaparara. Amai vayo vari kurarama izvezvo vakanga vanzwa nekenza, asi kenza yakabva yapera musi iwoyo. Alright. Ya tiripo tikunamata pachitungwiza apo pabridge. Tiri pasuswe zvekare pakaronga pagoto apo. Goto. Tiri paHeathcliff apo. Asi manhamba edu inoitwa Jacopo 0772 2577 35. Namba yachiremba Joshua inoti 047 00326. Yachiremba Andrea inoti 0786 546128. Uyai muone pajegerere tichivaka basa remweya mutsvene reJohani maso 5 muteuro waAbrahama. Iyo avese vaprofita vatinawo masangano akasiyana, asi munotora nhamba dzedu motibata. Tine zvatinoita kupfuura zvatiri kutaura izvi. Alright. Sai muri munoita zvongorapa vanhu chete? Tinorapa vanhu, tinoisa chiprofits. Munooneswa futi? Zvese tinoona. Chero munhu ari kuUK. Alright, munoona nditi. Totomuonera munhu ari kuUK, totomuona nedambudziko rake, totorigadzira tiri kuno kuZimbabwe kuno. Tinorigadzira zvese izvozvo nemakomo edu nanadhera njigo muresuswe. Tine basa guru munyika ino rida kutoitwa zvekutoti vakuru veJohani Masowe vakatouya kuzokotama kwatiri kwati vakomana chienderai mberi nebasa. Amen. Ini ndakambopfunya kisero pamazuva pandakagara mvura, handina kunyura asi ndakapfunya kisero ndakagara mvura chitaura matare chirwa chiprofiti. Ndakagarira pfumo pasi apa pakabaya pasi kunobaya kwakanga kwanga ndakagarira. Tichiita basa remweya mutsvene pamazuva parwiza. Hakusi kunyepa. Ndikumbira kumbobvunza ka pane zvandakaudzwawo nemumwe watakambotorawo vhidhiyo yaibuda pamavhidhiyo edu atotora achita nzonzo. Pane zvaakaoneswawo kumasowe kwawo nezvematongero enyika ino, achitanzi nyika ino ichatongwa navanhu vemageme enzere nemapostori pamberi ipapapa nekufamba kwenguva. Icho kwadaiwa hakusi kunyepa, zvakafanira vatungamiriri vedu. Pane umwe watori maMP kumarondera ako, kune umwe zvekansela apa pamasvingo apa eJohani Masowe vaprofiti vese ivavo. Saka izvi ndikuda kutopinda paMP muchitungwiza izvi ndakati pamapuraimari ndakatowina. Saka nyika ino iyi vanhu vatema tichotoitonga tiri muJohani Masowe ngochena, zvakatarwa naJohani izvozvo. Ndakazozviprofita ndiri pachipukuto panotona. Saka aiwa tine basa guru ratoda kuita. But zvainzi vanhu vachambotanga hanzi nyika iyi ichatombotanga yatombotamburwa zvakaipa chichichi. Hanzi pachatika zvakawanda before. Ndizvo zvaitika kwenyika kune zviteuro zvakamirirwa naMwari. Ipo pamuteuro waAbrahama kuti vanhu vese vasunungurwe wabve mune kutambudzika ikoko. Saka zviri pamunamato waAbrahama. Saka vanhu vari kukokerwa nehoka imwe yamutsvene kuti ngavasungane sungano imwe chete wauye pamuteuro waAbrahama wagozonunurwa pamatambudziko akasiyana siyana iyayo. Ngirozi dzose dziri mumuteuro unonzi Abrahama. Hakuna ngirozi, chero ngirozi ipi inototi Abrahama teketa kuti ini neheri chandikupiwa simba. Saka hakuna ngirozi dzese dziri kutaura pasi pano dzinotouya mumuteuro yedu inonzi muteuro waAbrahama. Wese akaramba dare rinonzi Abrahama, ngirozi yake ine muswe. Ngirozi yake kudenga haiweringwe. Basi inenge yakaonda, inoonoroka. Ichipandukira Mwari. Muteuro wedu unonzi Abrahama. Ndokuza nzara nenyota. Alright. Kozvekubudidzwa kuti pfuti dzemabhuletsi dzinobuda mvura kana idzodzo inhema idzi. Aiwa inhema idzodzo. Vanhu vari kutsvaga vanhu kuti waungane pachiitiko chesangano rake, asi hakuna zvakadaro. Azvimbofa zvakaitika. Aiwa isitsongo. Munhu ngaarege kuisa pfuti, ngaaponese vanhu. Kune zvirema, kune mapenzi, kune vanhu vari kufa. Kune manji wamwe vanhu vari kungo wari kunzi wafa wari wapenyu wotosvika pakuigwa.
saka ndo basa redio, ndo basa revaprofiti kwete zvepfuti. Wasvika pamutoko Suswe munonzwa kuti pane vanhu vanga vatofa wakatakateurira izvo ari kurarama nanhasi zvokuti munhu akasvika munzvimbo anotowaona kuti wapenyu. Saka ibasa rakabatwa nevaprofiti. Mubata basa zvishuwa. Saka uyai tisangane mumasangano mutibata panhamba dzatataura idzi mouya tokuitira vari kuna na German kupi nekupi munobatsira wewe nekuti muri wedu. Musakanganwe muna April. April tine muteuro waAbrahama. Pane muteuro wacho waAbrahama. Madheti achiti chi? Madheti edu ari kutiwo musi wa30 April 2021. Tose masangano ese tiri kunosangana paSuswe Mudzi district. Tabva vakatsiro vakati vari kuuya. Israel vari kuuya zvakare. Vari kuuya. Apo baba Mozi Gwanzura vari kuuya. Baba Witness vari kuuya. Nevamwe masangano eMondoro akatipoteredza tiri kumataura tichiti vari kuuya. PaSuswe pasi pagoto ndipo pane basa racho ipapo. Muchiponesa vanhu. Ndo basa racho muteuro waAbrahama kuponesa vanhu. Tidarotora Clinton tiende naye kumudzi. Amen. Aiwa. Saka ndikumbira kubvunza pane ndambobvunzawo kuti funzai. Imimi nenguwo tsvuku makasiyana papi imi. Venguwo tsvuku vanonga achitawo zvavo imimi muchita zvenyu. Nyaya iripo mutsauko ndeyekuti wenguwo tsvuku havagone kuteedzera chinamato sezvachiri. Vane mashandisiro anoita zvakasiyana siyana. Vamwe vanoshandisa bute tinoriziva riri kuchiwana. Vamwe vanoshandisa mbanje tinoiziva iri kuchiwana. Vamwe vanototi uya nedoro unwire pamasowe mudzimu wako uri kuda doro. Saka kuri kureva kuti zvatsaurana munyaya yekunamata. Ndo patinosiyana ipapo. Aiwa takatumwa nesimba toda kuratidza izvezvi ngavatibate panhamba dzatiri kutaura ichiri ari muno muZimbabwe. Ari papi nepapa anoiswa nezvikwambo anoiswa nezvishiri nezvidhoma 0 ari 400 ngawabate ndo nhamba dzachiremba Joshua 0772 saka 2577 munodhila futi nematombere. Aiwa tinodhila nawo zvese nemashizha emuchakata. Handikumbira kubvunza kuti sei muchipawo nematombo. Aiwa ndo zvatakararidzwa kuna Johani izvozvo. Johani ndiye akatanga nedare iri, ndiye akaprofita nyaya yanga muchibvunza kuti nyika ino chatongwa nani. Ndiye akati chatongwa nemunhu mutema, nyika ichiri pasi pewachena yakanzi chatongwa nevanhu vatema. Zvakaprofitwa nababa Johani izvozvo. Johani Maswedi chani. Saka aiwa uyai muone pachena. Mirai kahamba mirai. KuBhaibheri munodhila nare. Aiwa hatidhile naro. Why musingadhile neBhaibheri? Aiwa Bhaibheri pane zvimwe zvakawedzeredzwa, pane zvimwe zvakatapudzwa. Saka tinodhila direct nemweya mutsvene. Sezvakaita pamira Abrahama haana kubvira abata Bhaibheri. Ana Ebhero vachibva muEden dai mumunda wakanga una naAdamu havana kungobvira wabata. Saka chinamata chedu chavamba pamira apa kuna Adamu na Eve chibva chaenda pana Ebhero. Ebhero anamata chibva chaenda pana Noah muGiriki. Noah muGiriki anamata ndo pakabva patumirwa Abrahama. Muna Abrahama akabara Isaka akabara Jakobo akazobara 12. Mu12 kwa Jakobo imomo ndo muna Moses ndo muna Jesu ndo makazoti Jesu abayiwa pakaita mazuva matatu zuva mwedzi nenyedzi zvakadzima. Sachina mari chakatswigwa kubva pamiri egungwa chichiwinzwa muno muimbe vanhu atema. Isu ana sekuru edu vanga vaine mweya mutsvene padheranje apo akaenda mamutokomu chinamba chichiona chiwe nyenyedzi yakadonha masikati machena 3 o'clock dzemasikati yakasvikotarara rushanga pamunonzwa kuti paSuswe parushanga nyenyedzi yakadonha masikati machena. Mombwe neng'anga nemazvidhakwa nevanonamata vese kwanga varipo. Mvura yakatanga kunaya vanhu zvinhu zvakaeredzwa asi tiri pamunamata vanga vari pamunamata vakaramba vakamira mvura ichinaya tembu rakazara takaramba takamira tirimo tiri pamunamato takatungamirwa nemweya mutsvene. Iwo unonzi Abrahama iwoyo. Saka shoko ramunoparidza imi rinobva kupi? Rinobva kumweya mutsvene. Sekuti mweya mutsvene kusiyana kwakaita nyaya yeBhaibheri nemweya mutsvene inyaya yekuti Bhaibheri itsamba. Tsamba inoramba yakabata payakabata, tsamba idarike payakabata. Ukaiwerenga nhasi inotaura kuti isiri muZimbabwe titiri kwa mutoko iyo inenge ichingotera kuti tsamba kumaRoma. Saka mutupo uri kwa mutoko kana kuti kuchipingi haugona kuombererwa nenyaya yekuti yewaRoma kana kwaAfeso. Sontoda munyika ino yemuZimbabwe. Iwo unoteerera ani nhai baba muridzi anyora tsamba netsamba Inini
Muridza nini? Muridza nyora tsamba netsamba yacho. Obviously muridzi. Saka Bhaibheri tsamba chete. Chibatiso baba. Asi kune vari. Saka already saka imi munoti chii kune vanhu vari kushandisa Bhaibheri. Aiwa ati wasore ati watuke. Asi kuti ngavauye kumasowa ereswe. Aiwa, mweya mutsvene ndokune basa remweya mutsvene rokuti chero usina kufunda unogona kutaura chirungu. Ndosa uchiona munhu achiprofita kuti mumba mune chakati, mune mwana ari kurwara. Asina kupinda imomo. Ari panze. Asi mablaudza zvavataure kuti Abraham haana kuverenga Bhaibheri. Umwana wanatsa kutora kurire. Iworwara neBP. Asana kwenda neyo. Osaka mukufamba naAbrahama. Nomutero unonzi Abrahama. Mutero waAbrahama. Chero Abrahama pamiri, Abrahama muGriku akanamata pachitsuwa chenoti. Pati nyaya dzemuBhaibheri kadzese. Aiwa. Ndosa mchizonzwa vamwe vachichoropodza mazuva vachiti hakuna Genasi hakuna ani. Iya havana uso. Dzana Abrahama inyaya dzemuBhaibheri kadzese. Aiwa. Abrahama hazi munhu. Chitsidzo chaMwari chekudenga ndochikanzi Abrahama ichocho. Chakauya pamwiri wemunhu zvakafanana naJohani. Johani hazi munhu, mweya mutsvene. Johani zita rake anonzi suspense Peter Masedza Gandadzara. Asi mweya mutsvene unonzi Johani ndowatuka nezvavo. Wafanana kuti munhu anonzi Abrahama. Uye vamuri kutaura muBhaibheri mwana wekwaPateo. Izati kutaura mwana wekwaPateo. Uye anonzi Ibrahimu Pateo. Sikutaura Abrahama chitsidzo chekudenga. Zvakafanana nemurumbwana Jesu. Jesus munhu asi chitsidzo chinonzi Kristu ndochakapinda muna Jesus. Saka kana tichitaura chinamato tichitaura kuti Kristu ndo mweya mutsvene wakabva kudenga wasvikogara pamwana wamai Maria naJosefa akapinda mudumbu raMaria. Saka tiri kutaura zita ronzi Kristu, tiri kutaura zita ronzi Abrahama, tiri kutaura zita ronzi Johani, mweya mutsvene. Saka ndiro bandiko remuchero ronzi Abrahama. Aiwa tinotenda. Saka tinonamatira pachitungisa pabridge tichingobva noSeke Road tongambuka bridge kwamutoko munotiwana paSuswe pakati peSuswe neMudzi panonzi pagota. Mati munotiwa madzibaba ani? Chiremba Joshua. Asire Joshua ndakachitona. Aiwa anonzi baba Jacob. Baba Andrea. Aiwa tinotenda. Aiwa iri bhoma ita basa.